vadikani nyaya yatikuita nhasi takamboitonga amai aida kubudirwa pachena murume akati mukadzi wangu ndoita sei ndomuda kasi ndichatanga ndaziva kuti tifambe ndidzokere kumba kasi nhasi vauya kudare kunoku ndikuti katende munoita sei munoya nani totanga ine sekretary baba zvanzi ndibudire pachena zvaramba zvingokondinya inini ndakavatoataura ndikati shedza yatete wenyu wauye pagiraundi tikwanisa kutaura zvatichakurirana vanhu ipapo asi uzati vakavashedza iri kana vasai nyaya yatete vakaitaura musi wa 11 tapana kuya munodari musi wa 11 musi wa 11 ndovhati ndaita visa mudzodzera kubuda ndakayanikuma vakadudza musemandiko wakazoya kumba kwadaidza titi ndakatete vangu imimi foni ndokupei foni namba dzavo mufonana navo nekuti imi ndimune nhau natete tete kune nhau kuno kumimurese kuti ana tete saka yobve papo ndakavati namba ndakupe namba ndakatoto namba dzatete vacho saka ndizokwakava kufunga akazoya kumberi mabva kudare kavakangani Mswamani. Yakapera. Nguno. Tambo sangana basera. Mati zvepa. Banguru ya. I think munhu wacho mukoma kwakafanira. Uya apa banguru. Kuti mesa anogona bhora ngati kudaona ngachikuzani. Kuti zigure chinazotamba chaizera para chinachina mutaze imbile anga chizabito andiozo ngoma chiro bangu mchuke kama basera ndoza ndakanakira manje ndofana kuzitawa ndoza ndakanakira ne mati basera ndakaenda ndakati kangani ndakuti chi ngoti sakaenda ndakupamsa kapei ndakuti sei ayo ndakuti hauna confidence matauro ako kunyeperesha ndati ngumana matauro ako ndichobata shona ndati ngumana matauro ako aya ana confidence awo pinda mudari nyaya itaurwe pajekerere ndo nyaya dzatingeda kugadzirisa mwana umwe munhu anosafa amai avasadzara kumba kwaoririko zvokuti dhu kana vasina tovapa witi mambo manayo asi avasungukira kumba kwavo idzi nyaya idzi ndo dzatakurira chavasungukira kumba kwavo chii murume zvino iwo kwatozofungidzira kuti haasi kuuya kasari kuno mumwe zvinomuda sei nayo neblazi mambo sekutaro kandakaita handiti kuti nyaya iyi nekumusha futi iripo handiti saka ipapa ikatokuroi ndo problem ine chivanhu ndoda kutarise chivanhu chivanhu chakanaka kasi kana chakushandiswa nomwe munhu ari chashandise 2 chinove chakaipa stereki uyu murume ari kunyangadza chivanhu chedu ati kana kumusha kuisa vairaki yevanhu kuti vanhu vanoziva nyaya yangu vakawandisa stereki yeti munhu ari kusafa irelationship yevanhu 2 iri kusafa because of mhuri yese ari kuda kunyepera mhuri kuti agone kukauta mukadzi wake asi iri zvozvanyepere chivanhu ndochandirika asi nyaya kuti nyaya yanditi ikoko wakatokwira dare kadaiyo nyaya yaifanira yakazotongera kuyu akakwira dare ringawe kakwamambo musha dare rako ripi ripi dare rako renyiro kumba kwenye diki anadaidzwa namama takatokwira dare kumusha upi uchikwirirani kuti ndakapiwa kuvhuro wena nani nemudzimai wangu saka mukadzi wakati mude pachina kwati ndikumuda last day ngwaukira ripi futi saka rimuro wakwira nderei wati uri kuda mukadzi wati uda mukadzi waikwira rei munhu anonyepa mabatiro ati tinoitwa isu varume tinokanganwa munhu anonyepa anokanganwa zvaita sei unovavaridzwa ozobvunzwa zvawambobvunzwa pokutanga ubva wachinja statement ababa anokanganwa uyu mukadzi wako uyu murilise
uyo akuita zverizi ndo rinoruma nokumashure roda kuyambutswa nedachika kuti risanyure mumvura dachika robva rataiwa kasi ndikakuyambutsa ndapakati pemvura wozondiruma here uyamba taiwa rizi robva taiwa handikurumi rapakati pemvura robva rakangana rajaira kuruma robva raruma dachika rei robva ranyurawo ndo zvaari kuita ari kuzvinyudza mupei shereni rake anoda kuziva puwa shereni hama handikuda kuziva chokwadi ane mwana ngabude naye panzi unomu vana havadiwe ukaona mupurisa kakutarisaka chikove vane $5 ukutarisa munhu ane mwana muno musi wavo tinorwara unozoti vanomira pasadhijai mukadzi mukoma anenge achimiramira kana munyingina unogona kumushanda vanenge vakutaura manje mhuri yangu inini inozofanira nzara akutaura zvake nemukadzi wake vanangu ada kuvhura chikoro tamirira mukoma aenda kunotsvaga mari yokuramba mukadzi saka wazvoona kuti matara akafanana zvaunga uchitaura zvezvi tava ndikukubata ani ndakapiwa gukuro ndakatokuroda ri pamambo kuti weshe wazvoona zvezvimwe chete unongomubudira pachena uyu ndiye anonzi mukadzi wako sangomupa mari aiweshama aenda kunotsvaga mari yekuti urambe mukadzi wako ndiani wako ambokubvunza here kuti sei wakuramba mukadzi sei wagara wapaona ipapo sei asina kukubvunza wozi pfungwa yekurambira mukadzi kawateitangira uri pamo kuti ai mukadzi ndoda musunungo monyararai takapinda muno mudare andiri avo vasati vauya kuno andiri ana mai vatenge tina kumusangana mwene vavo andiri vakatoti yemugara apa titisi tingwenye irikunetsa pati anditi avanokwanisa kana kuita sei kuti vanhu voti nyaya iri kunzi idogadziswa seikuya nemajesobva shamari une problem chiwe here's your problem they get rid of the problem handizvozve ndione dambudziko sisi usanyepera wakaona kuti zvinodiwa uchipedza 2 months wam 6 months ke wozouya wanichi 10 months woya munhu kawanda wozoti ada kugadzikwa namai vake amai vake kumbokuwanda nababa vake vari kuriwirirana saka usawestira nguva iyoyo isusu tada kutaura chokwadi nekuti tikasiya vana vedu vasikanavo kapa musi wanofunga kuti mhuri yangu ishoma anongoya kupa mimba ubva abuda uyezve futi zvokunzi hada kutongwa naamai vakazi vachisi mukadzi mpesherera murambe iwe fugama shamari iwe fugama murambe baba ndikuti urambe zvakati zvitatu kuenda mberi tambira yamai kusagarisana zvakanaka kupi taura zvikonzero kuti zvatataurira chimwe chacho chodokwanira kukura chiura hapana chiuri hapana saka wakachena mama makachena apa venyu vari pere maya nani atete daidzi atete vamai munza mai sisi wako uyai vanoenda kuchechere moenda kuchechere baba manamata bhaibheri mambonatsoriverenga amusati
kubvunzai mavhesi anorambirwa akadzi kana makamba afamba kuti muzive zvinorambirwa akadzi. Dai baseri baba. Enda unovaudza zvavarambirwa. Endai mfuda manje. In short, tadya taguta. Anzi tadya taguta. Munosisa kumba kuna atete, atitosisa kuna ana baba, kuti mwana arambiwa zvepamutemo. Zvinoziva kuti mune maquestions da ko anga asina kuroora, anga asina kubvisa zvikwedu andizvozvo. Isusu tinongoti dzokai mudare muno, mukwira dare. Baba wenyu. Mabatikana? Anobatikana shahani, batikana nazvo muti atitaniswa nguva. Nguva yese dakananguze muti muzvigaya dzaromba chindipaka. Inayo kuti munhu arikutendera nhabwe chokwadi ambaitase achichisi. Nekuti hama dzake dzomufurira mangwana. Dai Mwari aitangisa upenyu patsva. Imimi, dai Mwari aitangisa upenyu patsva. Makaona fesi imaita sei? Saka hapana asina kukosha kuno mumwe munhu andizvozvo. Maitozomusvipirawo pasi kuti aiwa taipii ndakasiyana nayo kunyepe. Saka hapana asina basa. Zvichengetedze munoroorwa zvakanaka steri. Inonosaina sama. Anziya baba. Endai mutaura baba wenyu wauye kuzvibirachi. Kana mune zvamukashanda mese zvamunofanira kugovana ingava property, munotaura zvepamudare, zvoitwa zvepamutemo handizvo. Hakuna anokakavadzana. Makaona auya kumba akuita chibhuli, ripoti yakupolice straight away. Haana right, izvino hasina right yekuabhuza. Nyangwe dai angakurorai haana right yekuabhuza. Haana saka makaona ada kuabhuza auya pamba pamuri. Munomhanya nearest police station muripoti. Handiti? Kusvika madzoka kudai kuno makugovana zvinhu zvepamutemo. Havane property officer. Neona ungani? Vana property. Munodzoka muno mundani. Chiendai kumba. Renyu dare munokwira murakazvimirira. Akugovana sharing property. Rababa rupfuma rakazvimirira. Tipai vamwe.